regai nditsanangure ipapo. Ndakauya kuZimbabwe, handigari muZimbabwe. Izvezvi ndoshanda kuJordan. So pakaita communication breakdown between inini necourt. Ndozvakaita then ndobva ndaitofona ndiriko. Then ndobva ndavawimbisa kuti no, next time zvandoita ndezvekuti kana ndane mwedzi ndisati ndauya, ndakuda kuuya ndichizva ndikuuya mwedzi wakati, ndinotaurira dare kuti ndikuuya mwedzi wakati. Then kana madhezi ndaanawo chaiwo chaiwo, ndotaurira kuti dare ndo zvandakazoita, ndo saka ndazoya nhasi. Atenda inini sakupfeni kudhande ndakarora pachiurombo muna 1985 ndichiroora dhoropi cheurombo ndaroora dhoropi cheurombo ndichiobvise pfuma ndakabvisabvisawo asi handisi kuti ndakapedza sezvara wakashayika baba mudzimai kuti handichaziva pakutanga pendaroora ndakatumiwa nyaya zvaita saizvozvo ndakazotezvara vashaika ndakazobvisa zvepatya dzatezvara patya ndakapaiona tezvara ndini ndanga ndaakoinini fisikari hakuna kuzoyawa nyaya paina vanatete vaviri hanzvadzi dzababa vavo dzatezvara vavo nakutombora zvadaro vakatora 10 years pasina mbereko kubva 1985 kusvika 1995. 1995 ndichozotora munin'ina wacho Sevilla. Ndatora munin'ina waSevilla kuti ndisipinde kuna Tezvara semapindire ndaindoita kwatezvara semapindire ndaita zvakatanga kunesa. Zvanesa ndakapinda ngekuna muzukuru wemumhuri aigara Greenfield aizi Mchoro. Ezokutaura nasekuru muzukuru ndione kuti pamwe zvingaita kuti ndidai zvione kuti ndibvise pfuma pamukadzi uyu wechipiri uyu. Asi ipapapo Mchoro wakaedza kwemakore akawanda hazvina kubuda. Asi ndingati ndati mhanyei kuende mberi tinodetsererawo. Zvakazoita kuti pakati apa pa 10 years idzodzo dzachizonge hadzachiperi. Ndakazoke ndazoti ndotaura hanzvadzi dzangu ngoendai nemwana nemuroora wenyu kwatezvara moonana nawo motaura kuti ye mumbofambirawo mwana wenyu uyu ndaanayo. Ndikataura vakaenda naye mumusha mwavo vakaateyo vakazouya akapedza kuziva tsone paripoti vandipe ripoti ini ndanga ndakatarisira kuti ndichazozwa voti tafambira asi zvisati ndichakatenze kudaro ndakazoshamisika ndozwa kuti mudzimai uya mukuru uya wakuGreenfield 3 paigara hanzvadzi yangu yakanga yaendesa iyai umwe wacho doko yayotonditi doko ari kuno natete naToro muzukuru ndoti zvimaita senyu kuti muuye kunoku asi taifika kuti muchachisedza zvekuti uyai tifambe pamwe chete tione dambudziko riri papi. Vakabude zvimasi zvakabuda apapo ainini kana kuratidze bhukuru ndichoripo kune muzukuru uya Toro uya ndikati ndaona kuti mamhanyire muzundita nezvekuti mwetamba apa anya handichatoti ndichomupa bhukuro riya ndobva apapo nditoti takachoparadzana kana kuti hutoresha zvaita saizvozvo ndakachiramba ndichitaura naToro uya kuti ndione kuti ndipinde mumusha ndione murikuru tagara Toro uya mundoende kuGreenfield kwaanga ari kuti sekuru ndikutaura nawo zviri kunesa papa muzukuru macho zvakatore gore ngaizvoro rimwe acho ndanga ndisina kunyatsokuite tsanangure because ndaida kutsukisa because pa1985 ndinofunga ndingafa ndikupfukisa but mumwe macho unozongobvunza kuti wakazoite muenderei zvakazoite kuzodii unongori mubvunzo zvoite kunge ndakatoresha huku zvinonga ndisina saka ndinonga ndakuchiti tidzokei
zvaita yapera nguva yakafanira ngati pakatizosvike musi wakazobviswe roora musi wa25 December 1999 mukadzi muduku ndaendesa muna wangu wavere mumusha mavo asi wakanga ariko rikabva mukuru mukoma watezvara wakunya kutombora nevana vavo vaviri nevanezvanyagato vananyandare vanagatai nemwana wavo masaimba ese iri kutaura tezvara uyu baba mukuru uyu vari about ringati kilomita kubve pabemunina wava tete ava vanga varipo zvavo vari muyadhi imwe chete zvakamwe iroti ini bavana undo makurora mukadzi wacho wechipiri makaenda kundoshumira kundokudzira kunani ndozvendikudzira kunani kuti pamaida kundoroora mukadzi wenyu uyu makandosvika muchindobvunzira muchindopa kunani. zvaichiitika mukati momusha uyu ndezvokuti kubva kuroora kwandaite mukadzi mukuru ndaitoenda ngekuna mai mbuya ava ndo vaichizoderedza tete kuti mukwasha wauya kana paizoroorwa kusvika nokutanga wacho kwai kundonokuti ndinonge ndabvunze mwana svikana wendaroora kuti ndinopinda sei mumusha mwenyu nokuti hamundotaurira mhani mataurira mari zvotoende mambotaura kuti mabhachi makapa uyu mabhachi makapa uyu baba ashaita saka makanga makuziva kuti baba ndouti kapima ipapo baba washaika mama kuziva kuti ndiye baba kanditwamaakapa mabhachi hongu asi kuchipinde mumusha changamira ndaichiti vanochiungana ndoti ndotokuya musi wakati maendesa meseji kunani iva makuziva kuti uyu baba washaika uyu ndiye baba pana wandakashande kuroora wacho tirikutaura pane uyu izvoterera zvitorwa napamunzi wanai ndirikwezi kupanzwa sindodo kuti ndiidzikapindurai pamadafedza ndinobati kudai papo mandopa mabhachi baba washaika mandopa mabhachi uyu maakuda kundoroora maakuenda kunani ndainga ndiri kupinde mumusha mwavo petikutokwedza pacho ndikokuti dai nditwawo kanguva ndiri kwedza kutokuti kana kupinda kwendaiita baba vari vapenyu ndisaipinda pana baba vacho vemene kana kuti timbovira kutaura zvavakataura muna temi makati inini makazorora munin'ina worudzimai wenyu anonzi Seven ndikandobvisa pfuma musi wa25 December 1999 mukaita naye wana vatatu pfuma yakatambirwa pfuma yakatambirwa nababa mukuru naDavid naTendai uyu Moses hapo ndiko kandaida kuti ndijekese kuti kana kumashure kwacho tomatifunze kuti wakazoenda sei kuda awa ivo mabhachi wakapa ava pamakanyora baba wakanga ariko asi kukwenda kwavari kuenda hakuna basa vaitoti muri kuenda kana uchienda ndiendere kuna baba hauti ndiendere kuna baba handiti uri kuenda unoziva kuti baba ndiwo wava kuziva kuti ndiwo baba saka uchienda kamunhu wako nhumwe yako inofana kuenda kuna baba haiendi kuna baba ndikadaida kudzekesa kuti pakupinda mumusha ndisaipinda nababa haiwa zvikani iyo inzira yakusvika kuna baba iwewo uri kuuya nenzira kuna tete ndisvitsirawo shoko kunani kuna baba handiti ndinoti kuti ndisvitsirawo shoko kuna baba urupanzwisa here waizoziva kutora kuunze mumusha mwacho urombo handisini badai iwewo uri kuziva kuti awa ndiwo vava baba asi pamusha ndipo ipapo saka ndipapo uri kupokana nacho regera nyaya ifambe zvakanaka ifamba zvakanaka wati poteredzwa nezvezviri pachena wari kuti awakoma nemunin'ina anoitika
pakutanga kuroora watezvara wawachiri wapenyu mabhatu akazopa kune chi unatezvara hawana kuendesa kunavo chakazovapa zvinhu kuna wakapa mabhachi ava mukoma nemunin'ina kavo chakazovapa zvinhu zvekuti wazende kunana baba mukuru ava tezvara wasipo chii watezvara wakatopa mabhachi ndipo chaivo pendaide kupingura mabvunzo wakanaka mubvunzo andaida kuti mhindo ndaida kupa ngeyekuti vaizenge varipo kuti tezvara varipo ini handisini ndaizoona saka munhu wese akangoya achiti ndiri baba vemunhu unongoenda pamusha pavo aiwa musha huna nebasa wasiturira ukandopa mabhachi kuchiya kuziva kuti ndiye haababa musha hati ndiye uyu handi makati ndakaendesa vanyanya vanyenga wakuenda kunani kunana chorurombo chorombo upi ini petakatopinde mumusha tatezwa ngatienderwa wangu wavunza wote imimi pamaendesa mabhachi maiti mukuendesa kunani kunatezvara zvamaendesa mabhachi kunatezvara wapi ivava upfuma makazoendesepi wakazonga echizo aiwa pindura mubvunzo wani pfuma makazoendesepi pakuchiziva kuti tezvara wendi ava ndakaendesa kunatezvara wapi imakapa mabhachi ava matezvara wapi tezvara wamakapa mabhachi avasi ava ya ndopane nyaya yekupa zvakafanana nemunhu kuromo akasapfuma kuri roma akasapfuma mukuru saka uyo haatambiri maproblemu zako atendai ndowamakandopa chief story wadai chandokumbira ndechoti hapana chinhu chisina background in life nyangwe nhasi ndikataura kuti handisida kutongwa kwachief makore ndikasauya pane background ndiyoyo yekuti ndege kutaura naye ndiyo ndiri kumbira kuti ngaataure dare richizvinzwa yochitaura tisapedze uyezu regiraiti nondopane nyaya yekupapa yenyu ipapa zvandichaita chief ndichazanganisa zimbabwean constitution neunderstanding yelaw necustomary law ndironge musangano ndikumbira because ndikangopresenta zvandinoziva izvozvo zvinojikisira wadare wese inini baba namai baba wakashaya 15 January 1989 ndandine 19 years baba washaya uyu mudzimai wakewe neanomuteedzera wakanga wari kuchikoro zvimwe zvacho mundiregere zviri mushina zvadaro ini ndakaita A-level 91 po ndakaenda form 6 ndobva ndatanga kukiyakiya basa because mhuri yanga isari inini ava mukadzi wake naanomuteedzera ndobva wafoira chikoro ndobva ndataura namai ndikati mai wasikana wafoira towadii that was 94 ndaienrola kuuniversity of Zimbabwe taipiwa magovernment grants ndikati mai towadii wasikana kana mai ngavatsvage mabasa no mai handizvo zvakanaka wasikana vanga vadzoka kuchikoro kana mai mari handichaiwani baba pasisina inini manje because ndaipiwa magrants ndobva ndati kuna mai no mari yekudope $50 government ikatipa magrants tikaremuva imwe mari ndosave $400 chirega ndisacrifice kuti ndovatumvirechi kuchikoro ndikamudza uyu nemunin'ina wacho kuti I'm sacrificing for your future. I don't want kuti in future musonese mudzimai wangu mufanira kuwana chi zvokuita mai ndokubvuma wakadzokera kuchikora uyu
haana kutomboenda kudope pekutanga akauya pabhindingo apa because mai vangu ndoe pajukujuku achigara kana mbuya mai wanga wanga waripo ini ndazodzoka kuyunivhesiti ndobvunza kuti sevari kupi zvikanzi ari kupinda kubhindingo ndikati atinobatei mudzi ngadzoke kudope adzidzi nevanhu avakasiya kumashure ndokuti aite shungu akadzidza akadzokera kudope the following term. I think it was in August because holiday we use it yanga iri June during that time. Ndobva adzoka kudope ndobva aita O level ndobva apasa ane 5 O levels uyo haana chirungu wari 2 ndowanotedzera anonzi Maigutu. Right, zvadaro ndobva ndati kuna mai no ngavawerenge uyu ndobva atadaenda kuharano zvakabasa handitika ndobva anogarana uyu nemukadzi mukuru kuunit O ndakatombogara naye uyu for a month 1989 ndapedza O level 1988 after a month vandadecide ndikati no handiwani basa kunoureka ndidzoke kumusha pandadzoka kumusha maibva vandisa kauda kuti ndikati no ndoda kutsvaga mari yekuti ndiende kuelevo ndikatsvaga mari 90 vandaenda form 5 91 form 6 92 93 ndaishanda ndipo ndavabhadharira mafees 94 ndikaenrola kuuniversity right. Uyu aenda kumba kweuyu wakasvika wakadanana wari wapenyu sisi wangu iyewo dhori akanga ari mupenya uyu akadanana neuyu sisi wari wapenyu. One of the days ndakabva kuUZ right ndobva ndaenda muunit O imomo mai wane mumwe muzukuru wedu aiva ari mainzi mai Robert, she is now late, so rest in peace. Ndobva ndasvika kwamai Robert ndaikuitira namastere ndobva ndamona ngati anomuchi muzukuru indakuenda ndaiwa futi nasisi wekwababa mukuru waari kuti Herbert first born kumba kwababa mukuru anga inemba kuunit K iyezvo zvakugara kuunit O right. Ndobva ndafamba kwakwamai Robert ndobva ndapfuura nepaitengesera dhori sisi wake wefirst born pamene aiva ari mukadzi wake wekutanga aitengesa matomatoes mavegetables azvo zvemadzimai emutambo ndobva ndatomuona paya ndikati hano tatotaurana ndikati hano mukwasha ari kweri zvikanzi anofanira kunge ari ndobva ndapfuura nepamba pawa ndichipfuura napo pamba ipapapa ndakanoka hapana munhu akadai ndikanoka hapana munhu akadai handitika but mubhedhumu ndainzoona achitaura mubhedhumu make uyu wakarara neuyu handitika right. So pandanoka wana kudaira indobva ndabva pamba paya saka ndakutobuda uyu ndipakabva abuda ndobva nditi mukoma ndobva ndadzoka vatangogara bishana mukicheni mabva ndabuda vandaenda kuunit K ndasvika kuunit K wewewo ndobva ndauza maitafazi sisongo kwaba mukuru ndanomaitafazi zvandaonauko ndizvizvi I'm suspecting but I'm not saying because handida kuwabata redende inobva ndati vandaenda right. Zvadaro wagara one of the days ndibva kuUZ I still remember it was on a Friday vandadzikira panhasi baba watafadzwa murume wasista wangu kuindikekwe waishanda kunational parks pane magavheni offices muHarare kaka ndokaiona maoffices echi inational parks ndasvika papa amkwashauraiti taiwirirana naasitowirirana ngati ndinobva pamaita chi mauya ngati wakanaka zvikanzi asi sisi wenyu wada kuonani handitika zvakaitika manje before that dhori manje akaenda kuchimanimani kumusha kwake uyu kuchimanimani zvazvongoti madzimai aenda kumusha apa pebva wasara vari 2 ndobva wabva pawairoji amenoko akaenda nedisappeared ndobva waenda dhori ari kuchimanimanika adzoka osvika obva unzonzwana wakatamba chezvinowairigo ndobva aenda kwamai Robert muzukuru wedu yapadhusa asvika kwai ndobva wadzwa namai Robert zvikanzi no inini baba mini handaumbowaona ende hawana kumbondinzwa kuti uri kutamba dhori ndopakabva aenda
kuunity K haasina kwekuenda, munhu abva kumusha haana hembe dzekupfeka. Just imagine any person kana uchienda kumusha maybe une 1 or 2 abva aenda achiri kuunity K ashonda nyaya yekuna sisi first born kwaba mukuru mukoma baba right Jori ndobhagara kuya for 2 weeks uya inini mandipo ndakazopfuura nekunational parks manje because Jori agara for 2 weeks ka akabva apiwa mari ndobva auza sisi kuti ndoda kuenda kumusha sisi ndobva mupa mari ndobva aenda kumusha ini ndipo ndakazozwa nemukwasha manje ndapfuura nekuusi kwake ndiko ndinoona zvikanzi sisi wakauda kuona nemukwasha kwakanaka ere mukwasha tautosvika pezvikanzi aya baba uyai chete inyaya dzenzi dzamuda kutaurira ndikabva ndavaza no chiudzai maitafadza kuti next weekend ndinodini ndinouya next weekend andibva ndobva ndauza namaitafadza takara pasi nosekuru ndo zvakaitika mainini wakatizwa wabva kumusha wakasvika pasina wari saka wakaenda kupi zvikanzi wakaenda kumusha kumari wakazoita sei zvikanzi no mari ndakawaka ini ndava nemari yandaiwanani ndobva makaupa mari ndobva ndikati no sisi chirega nditi ndikudzoserei kana siri no usandzose ndikuwarama ndobva ndatodzoka zvangu kuchikoro holiday yasvika ndobva ndaenda kumusha holiday sinaenda kumusha ndasvika mai vandodzanyaya ndonyaya yakaitika saka ari kupi zvikanzi akaenda nanambuya mai Isaac wanambuya mai Isaac vamwe vanhu vanogara kuarea kwedu uko tongoti wanambuya zvaya zvekumusha zvaya zvongoti totemera nambuya wedu isusu neavo isemo but otherwise you are not related by blood right saka wati vari kuenda kupi zvikanzi vari kuenda kuekwe ndiko rinogara zvadaro manje it was towards my exams the zvakandaafecta chief to tell the truth ndakaita depression kuti munhu andakaendesa kuchikoro expecting kuti anoita zviri nane we improve the family. This is what they've done because they are destroying the family. I underwent my counseling sessions na Professor Kasege. He's nowadays ndikarecover zvikapera ndikaenderera mberi zvadaro ndoragara kuairport inini ndobva ndazorora kudzina yangu pandaenda kuita maarrangements ekuroora waakuziwa handizoda wakati nganasei chinoanda kuzotsvaka ndobva ndingana nechi nasista wangu waakufambirana awaigoreni ndoune imba yemabhizinesi waakufambirana then ndobva ndachata musa 10 August 2002 ndachata kudaro musi wemuchato uya akauya uninvited. I never invited him because I would have been a fool to invite him. Andina ndangomona achiuya tiri kuaite bhukuya ndomona akuuya nekamwana kake asi kuti mwana wake because nditaunika kana muchifamba muri kutenga mwana asi mwana wake ndikada kutomborekera mukwasa ndiri kuaite bhuku but I respected wanake zvavangu. I respected wazukuru wese vanhu vari mbongo vayo muchaka ndikambomukwatsa nakutaura naye handimurikuona zvadaro manje tobva tafamba uya akuwirirana nadhori wakuwirirana nadhori handitika wakufambirana pamwe pacho ndobva andodza zvikanzi magariro ari kuita tetasa ini handakuzvidaira ndakazvinzwa but ndaitonga ndisina several times achindiudza kuti magariro aita dhori asi mumwe musi ndikazomudhora ari kugara sei zvikanzi azvisirait ndikati zvikanzi ini ndobva ndanyarara so taita festival zvakaita ndezvokuti ndobva taita kwakaita mapost emasocial workers because ndo time yaita masocial workers akawanda kubritain because mudzimai wangu anga aita atinga kane 2 years apedza kuyuza ndobva ndatomuti akatoenda kuharare kuma infact achiri kuchirezi ndobva ndamuti no rekatiapply kose ndobva ndatoapply ekuchirezi right ndobva atodaidzwa kumasvingo kuinterview but paakadaidzwa kuinterview anga aita about 4 days asununguka ndobva nditi no handisuda kudini handisuda kuenda kuinterview handisakasimba
vanamunyikira ndobvabvuma vatatanga kutaura nyaya yekuti saka munhu anosara nemwana toita sei. ini ndikamuti chitsvaga housemate kuHarare ndokusikanesi, akauya kuChirezi hazvinetsi bhozi zvine kuri kuri. Achiita kutravhira mangwana ndipakandiuza zvimwe ndandisa dhotora Tete ndobvakangonyarara kutora dhoro kumubvisa kwePF ndovanangoti ndovananyarara. Ndobva waenda kumasvingo bhozi vangobva kwazabva waenda kumasvingo bva waya kuChirezi. Asvika kuChirezi akanga asina chinhu, anga asina hembe. Kana achiti anga asina hembe ka panga zvandakangoita izvi dzandakapfeka ndizakanga ainadzo dzangakapfeka. Ende unoona kuti kana uchiona munhu ane hembe ka dzekuchinja unozviona kuti munhu ane hembe dzekuchinja mazana. Iye akanga asina kana bhegi. Asvika kuChirezi mudzimai kuti pakatanga kudini kumutengera hembe. Ini ndati ndikaenda kuSouth Africa ndomutengera hembe. Tagara. Ini ndazochinja basa pandaenda kuHarare. Ndaenda kuHarare tikatombomusiya edhori kuChirezi tichitsvaga imba kuHarare. Atingatombogara kuChirezi for a year. Tichibhadhara marenda uzi timupa mari yechikafu everything. Ndobva tazomuti tawana imba kuMeboreni. Ndobva tatumidzira muzukuru wangu. Ndine T35 Mazda. Vandatumidzira ndikati no muzukuru Nyabaza chienda kutore mbuya wako mainini wako uye nawo nezvinhu zvese. Ndobva tadhuloketa patagara kuMeboreni tagara zvakanaka. Ipapapo ndanga ndichiri munomu. Then vandaenda kuEthiopia, vandashanda kuEthiopia, from Ethiopia vandaenda kuNigeria, from Nigeria vandaenda kuIraq 2018 ndoko ndakanzi nati one of the days man ndobva ndifona zvanzi taurorwara. Ndikati warorwara sei? Chii chiri kuitika? Zvikanzi handisi kuziva but wangopera. Ndikati alright, saka muri kuenda navo here kuchipatara? Waendesei kuparire nyanga. Zvikanzi nowamboenda kuMeboreni kuclinic. Ndiko wari kuenda. Ndikati no waendesei kuparire nyanga. So kuMeboreni kwavaenda kwaiva nanesi aipinda Anglican, isopinda Anglican. Taipinda kuSt Peters yekuMeboreni. So nesi uyu aipinda neapa kuMeboreni. Ndiye akaona akamboatenda kuna dhoro. One of the days kuchechi ndobva ati nhai maichoromo teto yenyu akagumisira kuteswa HIV rini blood count. Zvikanzi blood count zvikanzi because vari positive. Andinoona ndipo ndomusi wandaziva kuti sister iwo wari positive. Ndorari positive. Ndikaudzwa ndikati no iwewe ka right hapana chekutya. Munhu ndagara naye since 2003 muna August because first born ndiye musi wa 16 August. Ndikati hapana chekutya ngatimubatsire. Imimi chidini ndiri kubasa ndiri kuIraq. Ndikati chifonera mai avo vakatomboti mai anogona kuita stroke chichi. Ndikati no mai vanoziva every time pandinoenda kumusha mani utapedza ukasadza ndizvo nyaya dzekutaura. I am very confident mai havana problem. Ndikati kana ukaita problem kana muchitya chidaidza mai wauye kuHarare. Wauya kuHarare then munondifonera ndotaura nawo inire. Mai vakaenda kuHarare ndofunga kwazongoitawo zviwendi ndobva vataura namai vakazviaccepta. Right, mai vakazviaccepta vakaenda akazobviswa kuparenya kwandobva aendeswa kuWilkins. Mai vakaenda kuWilkins vakagara naye pasi vakataura naye pasi vachiminkareti. I knew very well that my mother is capable. So zvadaro then issue iyo yaitika. Munina wake anotedziwa naDhori wandotedzera inini because ndiro wechitiri pakati pangu naDhori pangu nomusikana pakati. Ndobva aibva kumusha ndobva aenda kuHarare. Ndobva aitogara mumba kwangu iyo. Ndobva aenda kuWilkins. Asvika kuWilkins then ndobva atoudzwa naDhori kuti mangwana pamunouya ndine ndisipo because
ndakwenda tidzoke munyaya nekuti ndobva ashaya right dori akashaya funeral ndobva yaitwa uyu ndobva auya zvakaita manje ndozvoti indandiri kuirakika ipo pakaita coincidence yekuti ndaifanira kuuya 3 days dzaitira kungoya kuviri ndatotengerwa tiketi naemployer pandatengerwa tiketi naemployer ndipo ndabva ndozonzi dora ashaya employer akatira kuchinja tiketi kuti ndigone kuwana tiketi remusi wemanheru rikashayika even the following day bvarashayika vandaziva kuti 3 day ndipo ndakaita arrangement friend yangu my best friend ndobva ndamuti iwewe chief manager funeral uyu chief mirai munhu chief mirai munhu uyu zvaakaita dori afa handitika handenda kuziva kuti akaenda asina hembe dori afa several weeks dori afa after 23 years uyu ndobva aya nehembe dzadhori achitaura nehembe dzadhori ini ndaenda kumushama yangu ndiziva kuti ukianda auya nezvinhu zvadhori ndikati imi mhai hamufaniri kutambira zvinhu izvi munozvitambira sei munozviziva sei zvinhu izvi ndezvadhori the only person anoziva hembe ndidhori dori ndakagara naye for 23 years haana kuya nehembe haana eriza ndiri kutaura ari pakati pangu nadhori ndobva ashaya dhori akashaya 2017 eriza 2018 ndobva ashaya eriza achishaya futi weeks later ndobva afuti nezvinhu zvadhori achitaura nezvinhu zvadhori ndikati mhai zvekutanga zvacho ndakabvunza mhai ndikati zvinhu zvacho zviri kupi ndakazviendesa mapurisa kwarisaka ndikati mhai pano pamba pacho urombo imimi makarohwa muri mai wangu ndobva ndapa $250 ndikati endai kwarosapi munotore zvinhu zviri muzvidzoseri ndazodzoka ndikabvunza kuti makadzosera zvika ndakazvidzosera asi pakaita bokoshindi nemheremhere ndakada kuurahwa naye uyu handiti muri kuzvona handitauri naye chief I will be a fool kutaura naye ndinotaura naye kuti chii taapa mungo ndopatatoda kuti tikurumidze kudii kusvika kuti pane mhosva dzakadii dzakaitwa asi pane mbatya handindozaona kuti dzidzoke chief mirai tinoda kunzwa chitaura nekuti nyaya takuiziya chitaura kuti chauri kukumbira kuna tezvara chii chief pane pandasirira uyu anonyepa sorry kuudza chief pane pamandasirira pari very crucial mapoints andinoda kutaura paanotaura kuti akapa toro gupuro anonyepa uyu toro wacho iziveta ake muzukuru wangu aitrusting zvaakatoita muna August 1997 akanotora uyu akaenda naye kumba kwake handitika ini ndandakuroja papa because ndandakushanda toro ndokutuma mwana wake zvikanzi naunda dzisekuru sekuru wasati enda kubhora Dynamos ndobva ndaenda ndobva ndamona akagara pabondi paka zvakaita netiwana tutu vaitamba handinomukwazisa ndakamusiya kadaro muzukuru wangu was very calculative ndobva because aizwa nyaya ndobva nyaya haitangiri pana sekuru ndobva angoti sekuru pane nyaya ndandautaura naichienda yebhora zvikanzi chienda yebhora sekuru tozotaura nemi ndobva aenda ishe yekuti anopa gupu rotoro on what basis dori akanga ari wanga asina dori akafa 2018 atora gupu ra 1999 dori anga ari dori akafa muna April 2017 akambotraya kuengeja muzukuru wangu anonzi maoko ndaenda kumba kwake ngatitaike ungataite hasha muri pamberi pamambo tinoda kuti tiyakanise nyaya mauya pamberi pamambo naiti iwewe titaura titaura zvichemo zvako aiwa ndinotovanemimika ngaramba muri kuita sekuti rimakutonga saka tarina richida basa kana manzi teerera chakati teerera titaure chichemo chako chawauya muno mudare nhau tanetsa nadzo chititaura kuti ndiri kukumbira ini muna tezvara wangu A, B, C and D kana kuti zviri zviri zvitatu zvina zviti 10
chititauro ndo zvatiri kuda. Kuuya kwandakaite mudare ndiri kukumbire kudare kuti mutiyananise natezvara wangu. Pakai chauri kuda kuyananisa. Pakuti ivo vakati handidi kumuona. Asi kune mwandaikumbira kare kuti nditi ndingatiwo taurei mamwe mativi pane zvavangodzitsana. Hausiwo unobva watidzidzisa zvese paiwewo. Wauya kudare tiri kuudza gwara rekuenda naro. Taura kuti ndoda zvakati zvakati zvakati. Kuda kuyanganiswa chii Number one. ndifambidzane natezvara. Papi pacho. Ngekuti tezvara vari kuti havari kundiona kufambidzana mumhuri kuti ndikakwanisa kusvika kumba kwavo. Tezvara vari kuda vanhu vataura nhau dzawakakanganisa mumusha. Dzawataura kubva pekutanga kuti 1 wakaramba hanzvadzi yangu zvinopisa tsitsi, wakadzingirira hanzvadzi yangu, waenda kumushako, waenda kuchipinga, ukadzisara ukabva wamukira imba akasara. Number 2, hanzvadzi yangu yakasvika pakufa ichitambura. Number 3, iwe wakandotorana nemunin'ina wake mukandovaka musha. Ini ndisingazivi. Atiza mukoma mukandovaka musha ini ndisingazivi. Ndo ndaida kuti ndeze kutwasanudzawo mumwe mwacho kuti ndonyaya dziripo. Ndonyaya dziripo. Ndoda kutaurira nyaya dziripo. ndiri kuzwa changamire. Asi kuti manje zvimwe zvacho zviri kutaurwa hani zvomuitikire wangu. Aiwa, isusu tava kutaura nhau, hachadi kunzwa kuti dzakaitika sei. Tiri kutaura kuti nyaya dziripo ndo dzatiri kudongorodza. Otherwise tinoswera the whole day muchitaura. Isusu tavakuda nyaya kuti ndo nyaya tezvara wako ndo nhau dzaari kutaura kuti wakaita zvauri kuti unoda kufambidzana nawo. Wari kukupa nhau kuti wakaita zvakati, zvandataura zvakati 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 zvakati. Saka iwewe wochitaura kuti inini ndinoda kuita zvakati, kuti kuri kuripa kuri kudii, nekuti mashoko haana chaanodii apo. Uchataura muonero wako ndakatiza neuyu nekuti wakasika zvako. Handiti ndo nyaya yanga iripo. Tinokuti tinozviziva wakazvitaura kuti uyu akanga asikazvari, uyu achizvara. Chief, nditaure kuti ndichiti uyu wekusazvara uyu haasi newekutanga. Even firstborn mumba medu mababa vangu inini akafa asina vana. Saka hazvisi zvinyowani kuti munhu Ngatibatsirane neuyu. Tosvika patenda Chibomira izwa mudhara. Iwe ndiwo wamangara. Ndiwo wamangara. Uri kuti dai ndawirirana nana tezvara. Hani zvezvo. Iwe wakakanganisa. Dai watoti inini ndibatsireiwo mambo. Tezvara wanditaure kundoripa zvakadini. Ndida kuti ndiripe. Ndiwirirana natezvara. Ndakawatadzira. Ende utoziva kuti wakatata. Saka wauya kuna mambo. Ichokwadi ichocho muri Udza kuda uri pane chii? Ndanga ndiri kutaura chane ngepekuti mazi. Usatauri maningi. Uda uri pane. Padai kuzotsanangura ngepekuti pane zvimwe zvaitaurwa tezvara. Pane zvimwe zvaanenge aitaurwa zvisiri izvo. Zvipi? Zvakafanana nezvokuti ndakamutiza pedairozi. Nokuti wakabva asina hembe. Chakaitika inzwaka iwe ndo nhau iripo kuti zvakaitika sei. But wakaenda uko wakabva kana nodeva mataura wakaenda tezvara wasingazivi kuti waenda uchisiya chidhori ari ega uchienda nemunhukadzi. Ndo nyaya iripo. Saka kutaura kwako kuti zvakazoitika sei zvakadii hazvitibatsiri. Ndakazoisa gumbo apa ndikazodii hazvibatsiri. Nhau iripo ndeyekuti wakaenda. Ndakuva ndiri kuleta machajija wataura kuti number 1 wakakira dhori mumba akasara asina chii pekugara. Number 2 dhori wamukira akaenda asina hembe dzekupfeka. Number 3 wakarora hanzvadzi yake yechipiri yaangadzidzisa. Wanatezvara wasingazivi, dhori asingazivi,
muchiita chigororo chazoburitsa kuti zvichireva kuti wakaramba uyu dhori nekuti haazvari, ukada munin'ina wake anozvara. Ndeipi imwe chaji pane wateerera akandobhadhara pfuma yekuroora uyo anobara uyu kusiri kuna baba ukandobhadhara pfuma kusina uyu. Namba 5 namba ukazodzosera hembe dzemufi after 23 years pasina to nhau dzako dziripo wachitaura. Saka isusu kuti zvakazoitika seizvi hazvitibatsiri. Ndo machajita ataurwa. Aunofanira kuti urisponde kuti iyi ndakakanganisa, iyi ndakakanganisa, iyi ndakagona, iyi ndakakanganisa, iyi ndakagona. Toziya toenda mberi. Nekuti kuti urapo uchitaura kuti aiwa indakazotizawo neuyo nekuti dhori pamwe ndinyima ndobonde hazvichatibatsira. haikoba pendanga ndiri ngepekudokweizo kuti kuonesa tezvara kuti tezvara mune mwacho mwemaitauripo kuti zvakadai zvakadai pane zvatikataura hazvisiri bandinozo kuti zvitwa kuti wakamutikativo mundeenzanise natezvara wakutaura kuti uenzanisavo pamachajita saka ndaichikumbira kuti ndichizokuti tezvara vanoti ndechidini kulipa Okay. Saka unoti chii panyanawo dzataurwa nedzipi dzaunoguma dzipi dzausingazvi. Nekuti kana vanotaura nhau zvavanoda kuti zviri inotaura kuti izvi arerende ndezvokutanongure pani pataura kupindura. inini ndati ndakashayisha saka tezvara kuti tifambidzane ndo zvandakaure mudaro kuti tienzanise takagara pamwe chete ngekuti tanga tisingakwanisani kuti tionane aisa izvozvi. Asi ndanga ndiri kuti macharges endiri kuwana tezvara mune mwemunhu kuti iwo wakaitozvitaura macho utodzi kuti ndakaita mupi macho taura 1 kuti inini zvakaitika ngezvekuti uyu aite 5 months pamuviri ndakaenda kwarusape iye wakaenda kwarusape ndadzoka wakaenda kumusha ngeuyu muduku aende kumusha ndokwaakatozosunungukira aende kumusha ndipo pana ndakazotore hanzvadzi dzangu dzedzi dzikaenda nomukuru uyu kumusha kwarusape zvaende ngatiti paganatsa kana kuti kumamunatsi ndo muendere waakaita aenda ndiri kuti ochotaura kuti mufambire mwana wenyu mwezochitaura kana mafambira ndo muendere waakaita iwoyo. Asi achinoda akatore hanzvadzi dzangu mbiri kuti vafambire chii ndikachenda namaikuru andu motaura nevabereki kuti ndinanatezva kuti ngadi anofambira kufambira kunonga kusikukuta kwanga kwakamboitika kuti abereki aite mbereko ndakana nembereko saka ndo muendere waakaita nyangu mako iwoyo. Saka zvasiyana chine zvataurwa kuti wairara nemunin'ina wake iyo yekuti hazva zvasiyana chiitwa ndepekuti handina kumudandanisa zvekuti azodzoka asisina vakashayisa ndokupira kuti mundiananise mambo ndo chendakawane mudare muno musi wendakawane muno ndicho chinangwa changu ndokumbira kutaura pane zvandoda kutaura zviri related kunyaya iyi. Pakatumidzirwa masermons ndakabvunza kuti inyaya yechi handina kuudzwa namadhani ndikati ora tichitora screenshot yemasermons mundipe ndobva ndatorwa screenshot ndobva atumidzirwa ndaexpecta kuti pane paine chi mhosva handiti mhosva yanga isina kunyumba ndikati it's okay ndikandipewo nhamba dzekwachief ndobva ndapiwa pandafonera hachazvo ndakataura naye mungati ndimi yeah ndokuti takataura twice first time takaita 27 minutes
Okay, iyeyo tinoramba tichitaura ishu mera mutochief waindodaroka wakabvandudza kuti nyaya iripo ndeyekuti inini namai wangu tiri kuaccuswa kuti takatuma munhu kunomusunga pfuma yadhori akashaya. Haisiriwo nyaya yakazotaurwa musi weiri, haisiriwo nyaya yatotaura nhasi. Saka ndoda kuti atijekesere kuti munhu atakatuma kundosunga pfuma yadhori ndiani, because handifungi kuti anese ndimabharani abatanuramba kuti aiwa ndikakutaura mabharani aipindura isu ngataure nyaya iripadare. Okay, it's okay. Kana wauya kudare kazhinji kuya kuti kana wakakanganisa ubvunza kuti guma kuti ndakakanganisa, akakanganisirwa obvuma kuti ndakakanganisirwa, unoziya oripirwa, aripirwa vanhu voenda chimberi. Ndo zvatinotarisira kuti zvinopedza gakava, nekuti gakava hariperi muri pastalemate. Nekuti uyu anenge anotaura kuti wakauya mumba mangu, wauya mumba mangu ukadara nehanzvadzi yangu yekutanga, ukadara nehanzvadzi yangu yechipiri, saka izvozvo uyu ari kunzwa kuti akanganisa, akandoroora kuna matezvara wasiriwo nekuti aida kunzvenga nyaya yake. Ndokundoda unopotera, asi tezvara wariwo chaiwo chaiwo wachibva waramba kuti aiwa kuti uyu aende kuna tezvara chaiwo chaiwo wakakanganisirwa, wasara variyo tezvara waanoziva kuti ndo tezvara waakapuwa kuti ndo tezvara mabhachi akandopa kuna tezvara wacho chaiye chaiye vatakazovatsvenga nerweseri achifunga kuti ari kusolva chinyaya. Saka kazhinji kana zvadaro zvinoratidza kuti mukwasha mukuyu hauperi kudyiwa. Izvo zvinhu zvakandodyiwa kwazvisingafaniri kudyiwa. Kana riri rora raanoda otaura kuti anoda kuti mukwasha auye andirorere patsva, kana kuti achipa ruregero kuti zvakadyiwa nehama dzangu zvakwana zvinenge zvakwaari, then mhosva idzo dzaakatadza mukwasha otaura kuti tikaripirwa nezvakati nyaya yoti yopera, nekuti tauya kuti tipedze gakava, but gakava rinotopera nekuripirwa. Hakuna hatiurai munhu, mamistake aripo anoitika muwanhu. Saka ndo patari tikaisa machaji shiti asvika kuma 5-6 akakanganiswa, uyo achitaura nhoroondo dzake kuti akakanganisa pakati, akakanganisa pakati, akakanganisa pakati. Saka tezvara ndo nhau mbiri kuti roora uyu mukwasha akandoroora asi haana kuuya kuroora kwamuri, munoitambira here kana kuti munoti aiwa mukwasha ngauye andiroorere, nekuti izvo zvakatoitika mhani wazukuru vanoda kuziva sekuru wavo. Zvavanoda kuziva sekuru wavo vanoda kuti mufambidzane nemi sekuru wacho, nekuti ndimi muchakoramba muri sekuru wacho. Saka yekutanga iyo mutaura kuti munoda kudini, yepiri tataura yeroora, munoti chiine roora rakandoroorwa, imi hamuna kunge makainvaitwa, asi murimi baba vemunhu. Then yepiri nhau dzakakanganiswa idzo, iyi nhumbi achiramba aine nhumbi, asiwo kusvika munhu mufi afa asina kuti nhumbi ngadzve dzitorwe, asina kambombodii nematadzo aakaita mukwasha
kuti uyu ari mupenyu achirara nemwana wenyu. Zvese izvozvo kudzinga mwana wenyu mumba, nyaya dzese dzatataura idzi munoti chii? Tatenda chief haana kunditadzira, akatadzira munhu akafa. Ndiye anofana kupedzerana naye. Ina handidi kuripirwa, handina kutadzirwa ina handidi kuripirwa. Kuuya kwanoita pamba pedu, pamba pangu inini, hapasi pamba pamai vangu. I think Zimbabwean constitution inotaura kuti I have a freedom of association in the assembly. Ndinogona kuita nomwe munhu ndogona kusaurira, handimanikidzwi. Then kune issue yeprivate property. Munhu haagoni kuenda pamba pangu zvisina mvumo. Anofanira kukumbira mvumo kuti anouya. Chief ndofunga munozviziva kuti kana tichitaura kuti kwedu kwafiwa chief, tiri kutokukokai. Kana usina kukokwa haufaniri kuenda ikoko. Chakabaya chakatokera. Ndiri kurikava izvezvi, handidi kupinda kuti munyaya. Ngavagara vasimagara vakaita, ina handautadzirwa. Isusu sefamily, inini chief, you know kuti tiri macustodians emafamily values, norms and principles. Ndizvo ndakamirira. Any father anodaro. Ndine vana, not only wangu inini, ini wangu ndine 3. Kwana mubamukuru kwese vanotarisira inini, ende ndinovabetsera. Handipo nekuda kuvaudza kuti zvakaitwa izvi ndo zvinoitwa zviri normal. Izvo handigoni kuzvigamuchira chief. Handigoni. Zvamurikutaura chini ndinozvinzwisisa, asi handigoni kuzvigamuchira. Patiri kutaura ipapo, handizivi dare pane angatsanangudzwawo here nemamwe matsanangudziro aangaita kuti anzwisise. Atezvara vakatadzirwa, kunyange makatadzirwa atezvara patsika dzedu tiri vanhu vatema. Chinoshata ndekuti kunyange neari pasi, nhumbi dzikange dzisina kupara, patobuda moto dzisina kunyatsoitwa nemazvo. Saka anozopinda anorwa futi nepasi, zvauzogumisisa yaangozi. Saka ikanga yaangozi yakuti inodzoka mumba menyu futi, kunyange kuwana wenyu, kuti imhuri yenyu yose. Saka mabva mandirasira mbatya dzangu panze, dzongosakatika. Mbatya dzemumba dzinobva dzatsakatika, zvipukuto, mujuru, zvinoda kuparadzwa. Kana saka uchizoona noiswa hatichadzinga dzichiende kumasheriti. Imwe nzira yekuparadza mbatya. Kuti munhu aripirwe, kubvisa bundu. Handiti kuti munokuripirwa kungoti mato achaita, asi kubvisawo bundu renyu kuti ridzikire. Zvakafanana nekuti taendawo ndokanzerwa. Kukanzeriwa kuti uyu oti sorry, uyu oti sorry. Alright, ndazvinzwa. Kuti tamutsika dzedu pana Mwari kana kuti pamadzinza edu chaipo. Kana ndovanoenda kuisa kunzi riri nai. Kana ukatiza ukaenda kuchechi, vanokutaurira kuti usati wayanana nevaberekwa kana nehama yako iri pasi. Kana kunyange iri ngozi azitanga waripa ngozi iyoyo mhosva dzako, ugozondodini, ugozouya pamberi paMwari. Saka ndozvotachikumbira sedare kuti izvozvo izvo tiri mudare. Unoziziva kuti wauya pamberi pamambo. Ende wataura iwewe kuti unotenderana nekuwana. Haisiri nhau yekutanga iyoyo. Tine munhu kudare, vanhu vanouya vachidaidzwa kuti uyai mugadzirise chiipo. Oramba
kugadzirisa ngozi iyo yauya kuna mama. The next thing, ngozi iyo inouya kwauri wakaramba kutambira zvinhu zvako. Mangwani unezenge wakudzoka iwewe, yakukushupa iwewe kuti wakaenda pamberi pamama ukaramba kutambira zvinhu zvako. Wakawanda wakazouya munomu yatena kuti makaramba kutambira chii. Tirewe kwani awa wakauya munomu wakaramba kutambira zvinhu wakazouya munomu ndokwatoriti wauya muno mudani uyo auya kupira zvinhu izvozvo mudani. Usatitore dare rino sedambi. Mangwani tobva tomutaura uyu kuti uya usarede zvinhu zvako panapa. Mangwani zvinonetsa iwewe nekuti mangwani unozouya wakutsvaga uyu nekuti waramba kutambira zvinhu izvi pamberi pamama. Chief uyu handimufi ndakamutsvaga, ndiri kukuudzai handifi ndakamutsvaga. Zvinhu zvandinotambira ndezvipi? Akatadza kupa muridzi wazvo for 23 years. Handigoni kuzvitambira. Nyangwe chifika akaenda panazvo ndakamira panapa handizvitambiri, handizvizivi. Iye aifana kupa munhu akafa kuti zvinhu zvako izvi hanzvadzi yangu, ndotaura kuti izvi ndo zvinhu zvandapiwa hanzvadzi idzi, ndo zvinhu zvabva kwakudya izvi. Handiti ini handigoni kuzvitambira, handizvizivi, handifi ndakamutsvaga. Ngozi yacho ndonovatiwe kwandiri chii. I'm prepared. Baba chatoda kuti batsirane nechekudai. Mataura mazwi akanaka ekuti muri baba asina kumirira mhuri dzenyu chete, akamirira nezvekababa. Zviri kutaurwa namambo izvi, wamuri kushungurudza hamusi nini. Wamuri kushungurudza ndidzo mhuri dziya dzamuri kuti makadidza makamirira, saka muri kuti makadzimirira musina kudzimirira. So uya kudare kwamambo uya hwararaka kuti inini ndakatadza. Zvino imini mukati handitambiri, zvoreva kutoti ameno kuti nderipi dare ramunofungidzira kuti imini mungazondogadziriswa. Inini hapana dare rinotarisira kuti unondigadzira because ina handawenda kudare. Ndadaidzwa mudare. Handina kukomplaina kuti ndine problem. Inini ndatouya munhu ndiye auya akati ane problem. Inini I'm prepared. Ngozi yacho rwave kwandiri. Zvauda kuti hadzidziwa yakafa kwamba chatoa hembe zvinhu zvake zvese nekuti papacho kwese uisa mabhora nzadzei kwezvoreva imi macho muripo muchengeta mhuri timufani muripwe sezvitwa dunhu rino rese nemamatunhu ese ezimbabwe nomaitwe zviitwa mufa mudaire izvozvo muchanesesa mhuri meidzazi muchengeta naizvozvo muchifanirwa kugona todzianeswa ndizvake zvamunogara ndokuzvinhu nhasi hembe dzinogozenzwa kune munhu akafa munhu wacho ari mupenyu asina kudzipiwa nemhaka yei. Tikutaura munhu akararama for 23 years arambiwa akagara nehembe ndopanonzi pane mhosva. handiti ka Kana uchiziva kunonzi mhosva kugona here kumira hangu kuti ndamboza vachiti vanonzwisa chivavo ndikuona sekuti vakuratidza kuti chivavo chavachinzwisisa. Ndoda kushandisa izwi rekuti msii ngozi kana ichiuya haikuipa inoya kumhuri yavabereka, saka vari kuramba vaine ruzivo. Ihasha ishungu hadzi kuti zvakaitika but zvinopera chete nekutambira kutadzirwa kwavaita. Ndokuti nemhuri dzakubereka iyoyo dzinosununguka, dzinotadza kusununguka ukaramba uchidzorera nyaya iyoyo pakare kusina kutambira kutadza kwavaita. aiwa izvozvo ina handitambiri. aiwa mundare hauneri topanguva yekudini tamugarooko panguva yekutaura hatipindurani Ngorechakanambiri chitori chikumbiro kuna tezvaro makaona mukwasha apotera uya kudaro ada kuti kuyananisa zvimwe chete kana wakatadzwa nehanzvadzi yavo hazvii zvakachidwa asaite mwana wamai wavo. Wazukuru wacho wana hanzvadzi yavo wagara wazukuru wacho ndosekuru wacho takutokumbira kwavari zvichidzika sekukauya aita mukwasha aivangu vari vamwe wanzwisisa wangotaura kozi wakaramba wachiti hatisikuda kuzvitambira wakutenga warutodzika futi hanzvadzi yavo kuti haisi hanzvadzi yavo mukwasha apotera akatadza
abvuma kuti ndakatadza. Saka kuya kudari kuda kuswananisana namambo kuti zvinhu zvake zviita sei zvivambo zvakanaka iwo akwanise kuita sei kudzikisa chikumbiro nototi daiwa ngoma wangu Tezvara manzwisisawo mukwasha kutadza akatadza atadze yenye akatadza asi ndozvakaupotera wanitoziva kuti ndakatadza ndozvakaya kudai chikumbiro chokutoti munzwisisewo mukwasha musunungure mwoyo wenyu moripirwa zvinhu kana zviri zvikuda kuripirwa musunungure kana musarambe futi muchiti mufuya mweya kukuramba uchiita sei uchitenderera. chandanaita kubatsirana Tezvara kuti vari kumirira kuona zvichavarwadza maningi kana ngozi yakuuya haiwi kwamuri inouya kune kuti mukurwira unokuchengeta wacho. Chechipiri ndandanzwa mangoti akaubvunza kuti kana nyaya yekuroora kana mukwasha akati akuda kuuya kuzoroora sekutaura kwaita dani vanogona kutambira ere pfuma dzacho nokuti vakatanga kutambira pfuma zvinhu zvinogona kutaurira kana vatenda kuti mukwasha ave kuzoroora kana ikauza kuti vanogona ere kuti auye kuzoroora pfuma iya yakambobviswa yakaenda kusikwe handitambiri iyo warare maengwa taura iyi Ndida kutaura naTezvara. Tezvara ndanzwa uchitaura nekufunda kwawakaita nekuenda kupi zvinenge wakaverenga. Kuverenga kwawakaita mabhuku echirungu wakaverenga futi nemabhuku echishona. Zvaiitika mabhuku echishona muyamu ane zvaiitika zvaigadziriswa nechiwani. Mukaenda kutariro kana bhaibheri Jesu akarorerwa pamuchinjiko nembavha mbiri. Imwe mbavha yemuseve ichinzi handiti ndiyo Jesu. Taura kana Mwari wako uzvibvise pamuchinjiko panapo ndione chisaresu mbavha. Imwe kwachii usadaro mwana waMwari womutaura. Jesu akati ndakunzwa ndichazowa newe paradhaisi yababa wangu. Akasunungurwa ari mutadzi. Plus mubhaibheri pane vhesi inoti kana dai ukaita chitema chatsvuka semukura ukabvuma ndinochisuka kuti chichene semakushe ezwai. Ndo zvaita mukwasha wenyu kuti auye kuno. Imi hamuna kukanganisa ine hamuna mangari. But mhosva dzake ndo dziri kumushaisa hope. Saka auye kugwadama pamunhu akapotera kutsvaga wanyaya kutaura neni pabhate ndaendeke kuna mambo vanoziva mutemo wechiwani wandibatsira. Saka azofunga kuti azofunga kuti ndikaripiswa idi kukanganisa kwangu kuya kunopera tikavererana naTezvara. Zvefuti imi mukaramba makadaro kuomesa mwoyo wenyu chiwanu chaicho chaicho chiwanu chaicho chaicho chezvamambotaura zvaizvo kuti inini nevana mubaba mukuru wangu nani wese ndinobata kana handa dzenyu idzodzo vakashaigayowa namanje munovabata mukaramba zvinhu zvavo kuramba kuripisa mukwasha uyo ushaya kwekudzungira hanzvadzi yenyu inorwa nemi nesimba zvemunozoshaya kuti kana kudzidza kuya kana chiwanhu chenyu chese chaicho chinozotanga kusakatika makutambudzwa nehanzvadzi nekuti acha kubvisa iye simba. Imi hamunyanyiku munee muchipuhwa masaramudzo ekuti muone kuti ndakatsamwa inini nehanzvadzi yangu kundirasa kuramba zvinhu zvangu. Ndapota hangu dai manga munhu anoziva kushona kana kuti ari kuziva kuti ari pamberi pamama ari kuziva kuti mukwasha wangu zvede akandikanganisira ende amangara haasi kumangara kuti mune mhosva kumangara kuti mubatsirwe pamwe naiye nemi kuti muwirirane ndo kushema kwaari mukwasha wangu. ndofunga mambotaura nyaya dzemubhaibheri mukapa mavhesi kuno futi a disciple and disciple Peter
he refused Jesus. Jesus akamushandira makatatu. Despite the fact that he preached the gospel for a very long time in different places, going as far as Phoenicia and Antioch. In the Bible, it's not written how he died. But when he went to Rome, he was brought before Emperor Tiberius. He was hanged. Makumbo musoro pasi vakumudema. Akanzi you cannot die in the same way Jesus died. That was also a punishment. He was never forgiven. Mambotiti ndakaverenga mabhuku handitika kune inonzi categorical imperative. Handitika zvainorewa ndezvekuti what matters most in life is not the results. Handitika is the process. But how did you reach the results? That is what is important, and not the results. And it talks about the baboon's act. A baboon cannot justify stealing maize from a farmer's field because he's hungry. After stealing, but the way we are put up baboon now is not proper. It is stolen your maize. And what happens when a baboon I don't know. I don't know. How many baboons have you got, Chief? Stealing. How the baboon survives this kuba munhu anoba asi kana wakanganisa ukaonekwa kuti wakanganiswa unoitwa sei. That's why the process is going to be varied. So that's why I respect the court's arguments, but my position is I don't want. That is clear. It's very correct. I agree with that. And I know and I am one of those people on that. But is even all the people in the world, they can come and act, but I think I don't want. Vakachangabira kuti amutaure zvishoma pana Tezvara wakumbira kuti wasanyanya kuomesa moyo mani, nokuti kuomesa kwavo kwavari kuita havasi kuomesera mukwasha wavo uyu akagara panhasi. Wavari kuomesera imhuri iri kumashure uko isiri kana muno mhuri iyoyo inosanganisira vazukuru wavo nevana vavo kana waomesa, nekuti ivava vairi avo Tezvara vane mukwasha wavo wakagarisana muno wavo vanogona kusvikira pakufa vasina dambudziko ravawana vachitoinjoya zvakanaka sereri, asi dambudziko richabata kumhuri iri pasi apa. Saka dai wakwanisa kusungurawo pichana kuti wabatsire mhuri ichazosara yakabata chigaro chavo choubaba mangwana. Ndoka ndiri kuvakumbira hangu kuti ngavatarise indau kaungira paugeza maoko, nekuti
hatirambi tichitaura ende varume vese vari munomu haasi mafuta. Iwe ukafunga kuti une uchenjeri tinoti enda hako neuchenjeri nekuti wauya pamberi pamambo waramba kuti ubatsirika. Munhu ane uchenjeri sekufunda kwawakaita teererawo wamwe vanhu vachikutaurira, nekuti hauzivi anokudii. Vamwe vanhu wakataurwa nebenzi kuti hondo iyo iri kuuya, wakati anopenga wakangwara wakatiza wakapona, wakafunga kuti wakangwara wakamira wakaurawa hondo iyo. So taakutosvika kuconclusion yenyaya iyi nekuti hatirambi tichikweka uyo anodhebheka handiti, ende akautanga kutonga iwo chete muno ndaane 10 years ndichitonga matare aya, ndaane experience. Wauya wanzwa mudzimai wako akutaurira kuti baba dai machiita zviro izvi zvidi mhuri dziyanani tifambe mberi tiri chiita. You may have a lot of money and asi mari pasina ukama haina susu. You may be very proud, but pride pasina ukama haina tusu. So kana uri baba, I think ngatienderere mberi uri mbiru. Kana zvakakuwandira kune machariti ariko aunoti unoripirwa hako oendesa kui kune wana wariko, kune riri mambo ndiripowo futi. Kana zvakakuwandira wodi zvinhu zvosununguka. Ndo advice yekupedzisira ndingakupa. Paita basa chief kune advice yenyu zvese zvamataura ndazvinzwa nezvatovanhandare, asi position yangu handichinji. Position yangu handichinji. I cannot imagine iye newana wake wachiuya mumba mangu ndichitovhura bedroom ndiraraiwo. I would rather keep chickens and baboons, even monkeys in that house. I don't want. Kwasha unoti wazvinzwa kumba kwangu handidi kumuona kumwe. Ndito baba kana wari kurwadzikana nezvikurongwa izvi havana here kana kunin'ina kana kuti mumba mavo zvakabatsirana kuti nyaya iyo famba mberi. Ndingasara inini mukomana vamwe vasikana ende nyaya saka ndeyekuti dai wachibatsura vasanura kuti oraiti ndazvinzwa ini ndazviramba zvochienda kuti kuna mambo here nemuromo wavo, mambo uchiona kwekuendesa zvinhu izvozvo uchitaurira mukwashi muromo umwe chete iwoyo kuti zvoenda kupi, cheriti here kana kupa mambo iwo tezvana anonga wapedza. hapana zvaanobhadhara. Kana chikwa chitoda cheri ndinotoa zvakizeni personal, not related to chikwa. Ina handisida kuti because ndikati ngazvendi kwachifu ndinoti ndaaccept. I'm not accepting. Chifu kana pane zvomuruda munondudza separate, not related to chikwa. I am prepared to look for you. I don't promise, but I will try my level best. Okay. Iyo mwana tajira wao kuti wazora wako amene zvavakatadzirana vanosinga muzaya wako amene kuti zvavakatadzirana semuziva kwedu hapana chinotadzwa pasi rinoende zvisina kuregererana.
ndo uziya ndo upenyu. Upenyu ndio kuregererana. Matadzo anoitika asi upenyu ndio kuregererana. Odo iroro richamuuraya iyeyo. Nekuti anoramba akabatira odo. That's why it's forgiveness. Enda muBhaibheri munotaura neforgiveness. Kuti usunungure mwoyo wako. And kana usiri munhu asina forgiveness muupenyu, you are just as good as dead. Nekuti kana usina kuregerera muupenyu, hapana hausiri munhu. Ndo mashoko anokutaurira mumisamamu. Kana usina forgiveness muupenyu hwako, muvhokabhurari yako, kuti hauna word rekuti forgiveness. Ukaerenga Bhaibheri raunotaura iroro rinokutaurira about forgiveness 100,000 times. Zvichireva kuti ndo shoko rakataurwa naMwari pasi kuti panokanganisirana asi there is forgiveness. So that iwewe unowana muupenyu hwakawanda. Saka ini ndaakuvhara dare chisimukai mudii hapana zvandingakubatsirei nazvivhara wakamba nekuti nhau haimanipuri handiti. Aizvozvo ndo zvakanaka chief because constitution inotaura kuti munhu amangisa. Thanks for very much. Thanks. Tobona. Taura